Vanhu vazhinji vanofunga kuti anzi akaropafadzwa. Unonzwa uchiti aini ndakablesewa inini, ndakaropafadziwa ndinodiwa naMwari. Mwari vanondinzwa, ndikanamata Mwari vanondinzwa, ndikadai Mwari vanondinzwa. Then vanhu vakazhinji vakadarozvo vanofunga kuti kuva nemotikari, kufamba nemotikari dzinodhura, kuva nemba inoshandisira, kuva nemba dzinodhura kugara kunodhura kuita sei, kuva nemari bhengi rako rakati fasha. Then vamwe vanofunga kuti kuchata, kuroorwa, kublesewa. Then vamwe vanofunga kuti kushanda basa rinoshamisira, kublesewa. Then vamwe vanofunga kuti runako, kublesewa. Then vamwe vanofunga kuti kupuwa zvipo zvevana, kublesewa. Chirega ndikutaurire guys, kuti unzi wakaropafadzwa hazvisi zvese zvauri kutarisa izvi. Kune vanhu vane zvunhu, anoti akasvika kuvanhu vanotambura, anofamba sistepu kuratidza kuti inini ndakablesewa. Then kufamba sistepu yakuti toda kuratidza kuti imamhuna chamwe nacho guys, ndoda kukuudzai takarasika. Kuva nezvunhu nezvipo zvepano pasi hazvirevi kuti ndiwe wakadiwa naMwari, hazvirevi kuti wakablesewa. Kuva nemunhu ane zvese zvakakwana hazvirevi kuti ndiwe wakadiwa. Kana uchiti iwe ndiwe wakablesewa, ndiwe wakadiwa, saka uri kureva kuti chirema hachidiwi, bofa haridiwi, vanotambura havadiwi. Guys, regai ndikuudzei, vanhu vakaropafadzwa, vanhu vakablesewa, vanhu vanotambura, vanhu vakablesewa zvirema nemapofu, vanhu ivava vakablesewa zvokuti hatizvioni. Then iwewe you think kuti ha kufamba nemotika rinoshamisira, uchirarama upenyu hunoshamisira pano pasi ndokublesewa. No, Mwari havatarisi izvozvo. Chinhu chinonzi kublesewa, mukatasavai vatoti takatasadai wobvoti ha azimino rababa, baba vakashata, ndo vanhu vakablesewa. Because ivo runako rwaunoona uinarwo uri kufamba uchizvikudza kublesewa kwako. Then you think kuti aini pese pavango sanzaiha tasamagaro ake, tasamagadziko ake, tasabedze shii, ane structure, ane chimiro. Then you think kuti wakablesewa. Regedzai ndikuudzei zvinoitika kana kuna Mwari. Mwari havana kublesa vanhu nerunako, havana kublesa munhu nemari. Chinhu chakanyanya kukosha huve kupohwako pano panyika. Mese mindoda kukuudza dei Mwari vakauya vakati munhu unofanira kusarudza zvaunoda. Vakati mari mota dzimba dzakanaka then woisa rufu padivi, vochiti chisarudza chaunoda mari nerufu. Guys, makablesewa but kufa hamudi, munotokutya. Dei Mwari vaiti vakarova nemari, dei Mwari vaiti munhu akablesewa haafi. Ndopatikadaichikutaurandopakadaichitaaivaindakablesewa ndakaropafadziwa. But rega ndikutaurira hama, une mari katasa vazhinji vane mari ndovari kutanga kuinda. Hakuna munhu asina kublesewa, hakuna munhu asina kuropafadzwa. Vanhu vandinoona vakanyanya kublesewa sei, vakanyanya kuropafadzwa naMwari, vanhu vasina zvavainazvo, because vari kugutsikana nezvavainazvo. Wai ndichidaro, wakamboona here chirema chichiti ndoda kunotsvaka maziso ekuti ndiiswe ndione kuti ndinzi ndine maziso? Wakamboona here chirema chichiti hachina makumbo, kune zvirema zvakabhenda makumbo zvakaita sei? Wakamboona here chimhanya kuti ndodarotsvaka kuti ndive nemakumbo? Ndoda kukudza, uri mutema wakasikwa uri zvauri, but unomhanyidzana nekunotsvaka mafuta ekuti utsvuke. But unokada kukudza kuti pauri kumhanya kutsvaka mafuta ekuti utsvuke, panext door pako pane chirema chisina makumbo chiri kuda wheelchair. Panext door pako pane bofu raunotofamba uchitoseka, uchitopfuura uchiseka. Uri kufamba uchituka vanhu kushata nekutsvuka nekuzora mafuta ekuti udzwe wakatsvuka. But zvirema zvinogutsikana nezvazviri, vanhu vanotambura chacha vasina chavainacho, marombe amunoti ndo marombe vai, ndikada kukudza kuti vanogutsikana nezvavainazvo. Iwewe nenyaya yekuti you think kuti wakablesewa, nhasi motikari yanga yokanzi hausina motikari, zvinhu zvako zvese hazvaparara, unomhanya kunotsvaka n'anga kuti utsvake kuti chaita kuti zvinhu zvangu zvidai chii. But ndoda kuudza vanhu vaka, kune vanhu vanongogutsikana nezvavari, marombe kuti hatombomhanya kuti upfumi ndingaita sei, kuti ndive nemundive mupfumi kandingaita sei. But ndoda kukuudzai guys, hakuna munhu asina kublesewa. Zvaunofunga hazvisirizvo, iwewe chako bedzi ndechekuti bedzi unazvo, but unogona kuva nezvepano panyika but kudenga usina. Iwe wakablesewa but unotya kufa zvisingaiti. Kuchechi muri kuenda but kumachechisi kwamuri kuenda uri kungonamatira zvepano pasi, but panapa haupo, panapa forever. Tine kwatiri kuenda. Unoona chechi yese yakazaita kuti Mwari ndoda kunamatira kuti ndive nemurume, Mwari ndoda kuvawo nemotikari, Mwari ndoda kuva nechakachaka. Hakuna munhu wandakambonzwa achinamata achiti Mwari kana ndinoswira kuti kana ndichinge ndazofa mweya wangu unowana zororoko. Nowadays hakuna. Saka una kuropafadziwa, dei wangu wakaropafadzwa wakadei usingafi. Iyezvo ukafamba ukabondera nemotikari kunoti yawe ndandafa, unotya rufu iwe.
Saka wakaropafadzwa papiwo uri munhu anofa. Hakuna munhu asina kuropafadzwa wherever you are kana zvauri kana kuti wakaropafadzwa kwasikwa nemufananidzo waMwari takafanana. Hakuna munhu asina kuropafadzwa. Usafamba uchitwaidza ndakaropafadzwa inini. I've got everything. Hakuna asina everything. Even bofu rine everything.